Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kako kuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana wagara waka subscriber, please don't forget to like this video and share this video. Muri Zimbabwe nasinda ninyaya iri kurwadza yetuma accident aitika murodhi ye Harare Chirundu. Muri Zimbabwe nyaya iri kurwadza pane Nissan Caravan yakaita accident ne Honda Fit. Vakafa vanhu vanokwana kuita 9 then vamwe 12 vakakuvara zvakanyanyisisa. Kutaura kwatiri kutaura kuno vakaadmitwa kuhospital. Muri Zimbabwe nyaya iri kurwadza zvakare the same day musame road iyoyo muri Zimbabwe pane Toyota Hilux yakaita zvakare accident yanga ine vanhu 6. Mota iri kunzi yakabuda murodhi ikanovera tsela yebhazi ranga rakazvimirira zvayo ikauraya vanhu vese ava 6 paSpot. Muri Zimbabwe nyaya iri kurwadza. Mapurisa ari kukurudzira vanhu kuti kana tichinge tichifamba munzendo dzedu muri Zimbabwe tiwanikwe tichifambawo nepublic transport muri Zimbabwe, uyezve madhiraivha paanenge achifamba munzira umu afambewo zvakanaka, tisamhanye munzira umu kuti tiavoide njodzi dzakadai muri Zimbabwe.